Nelson Chamisa expressed disappointments over allegations that some members of parliament were paid to vote in favor of constitutional amendment bill number 3. Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe ndadzoka manje. Kana uchiri panapa uchiziva kuti unofarira advocate Nelson Chamisa, you know what to do. Show me the signal. Ita kuti ahoyi, like this video. Izvezvi so tipinde toda kupinda neribha yakareva kunzi tinenge tichiita kusakura baba hanzi hazvichadi matractor madiki pakuda mazihombe maziribha ekuti tinenge tichiita kutsemura tichipinda tichienda. Yeah, is actually fun. But anyway, muri Zimbabwe nyaya iyi iri kunetsa iri kupisa baba, asi inoda kuti inge ichigarirwa pasi nana mazvikokota wenyaya isusu ana nyaya metizhen ukuthi tinge tichikuongorora nekuonera kuti chingava chii chiri kuitika. Nyaya iri panapa ndeyekudai so ma MP vakapinda vari ticket vari under stamp yechidhindo cheCitizen Coalition for Change iyo inova political party yaadvocate Nelson Chamisa vakatengesa sitirago amene kuti tiri kuti the reason or the purpose yakagadzirwa Citizen Coalition for Change ndeye kuti kupfidzisa Zanupf, kupferenyura, kubvengenyura, kuyigadzika pasi kuti isare iri useless, isakwanise kuita zvinhu zvainoda panguva yainoda, asi idzikamiswe yobva yazoona kuti zvinhu zvimwena nepamwe. But nyaya yakadzoka yonetsa panapa ndeyekudai so vamwe vacho vakazongoenda kuparliament vakazongoita zvimaitirwa zvakazongoitwa. Yes, after mumunda mapunda pongwe chabangu akasvika kanopongonora akaita zvaakaita akaita upfukuto whatever zvese zvaangada kufambira kuti angaita panguva yake akabudirira. And izvezvi I'm sure kuti the guy is celebrating. I heard kuti last month anga nenyaya yekunzi ameno property yanga acquire in Blawayo, but nyaya dzemari dzasiri kupera kunge dzichinikira saka anga kutobuditswa in that property kuna kuti mari dzazinonyatsoita se kukwana. And a lot of people were laughing out loud kuti wakadhakwa iwe watadza kubhadhara chinhu icho wakatora nikirina saka una kana dhiri zve at the end of the day, you understand. Asi hazvina kuzoperera ipapo iko zvino nyaya iya ndo patinoti mutambo uya watsvuka ropa zvasvika pane chimwe chikamu. At this point haazisiri mafunnies. The guy, I'm sure he is celebrating life. I'm sure he is living life. He is living large. Tsoro yake yabuda bobo. Chamisa ndo paari kubuda achitaura mashoko aya achiti nekuda mota ne10,000 chokwadi wotengesa nyika nekuvimbiswa 20,000 yevhoti yeropa ndo nyaya iri pano iri kutaurwa. Ndakataura nema MPs akawanda vari mu-CCC even vachirimo izvezvi zvacho. Problem yavataura nzi hanzi Chamisa akaomera abudise mari anoda kuti anonzi anoda kungodya ega. Hanzi vazhinji vacho kuti isusu pataito campaign taishandisa mari dzedu dzemuhomwe tichino campaign tega, saka mukomana anga asingatipewo mari. Ndo mashoko mazhinji andakanzwa ndichitaura nevazhinji because ndeda unyazonzwisisa kuti ko imimi zvamuri kuita muri kuzviitira ichi because makukwidza umwe wenyu BP. Why iwe muchizonzi munhu atengesa, why muchizonzi munhu adai so munenge muchizviitira ichi, munofanira kuteerera ka leader wenyu kuti munyatsotedzera zvaari kudawo kuita neme. So ndo pavaitaura mapoints wayo kuti takapinda mupolitics nekunyada kwenhamo urombo chaiwo, asi isusu hatingakwanise kuti topinda mupolitics toramba tichigara kumageto kumarokesheni kana topinda mupolitics toramba tichiroja, asi ivo vari main road wo tisina chinobatika chatiri kuzoita. Saka vari kuti ndo zvimwe zvezvinhu zvaivafosa kuti vaita se vazhinji vacho vazonzi vakutanga kutengesa kuzononzonzi munhu atengesa. So ivo pakutaura kwavaita kuti hakusi kutengesa asi tichida kudzora mari dzedu, tichida kudzorawo because some of them vataura kuti takaspenda ma50,000 vamwe kuti takaspenda more than ma$50,000 pamacampaign, and mari iyo yanga isingabve kuparty because party yanga isina mari yaitoitwawo zvema-fundraisings. Ndo nyaya dzimwe dzanga dziri kusumudzwa nema-MPs akasiyana-siyana vachitaura pane nyaya. Saka vari kuti vakatadza kuzoteerera futi Chamisa panga akupa advice yekuti zveparliament it's better mungota se mungosiyana nazvo. Iye paaka announced as a loser pa 2023 saka ndo pakapa that advice kuti it's better kuti guys muite se mungosiyana nazvo zveparliament izvi because makada kuteerera kuenda kuparliament ukuku zvinozonetsa mangwana zvinezvi. So havana kukwanisa kumugamuchira achitaura izvozvo nekuti vazhinji hanzi taifunga mari dzedu, vamwe kuti hanzi takatotora maloni chaiwo kutotora zvimbadzo
wotoenda unobatisa kana ingava imba kana unga une imba, vamwe vanenge vane mabusiness vanenge vachiitawo zvawo, mari dzinenge dzichimboita dzichiunganidzwa 1 or 2, saka vamwe vatotanga takatonoemta masavings etitosevha. Vamwe vatota pane watotaura achiti zvoni ndakatoshandisa malifetime savings angu kuti ndikambe ndite MP, saka ndapinda nemalifetime savings pandakaudzwa zvekuzonzisiya ndakatadza kuzvigamuchira. Saka ndichitobvunza ndichiti saka so far wakwanisa kudzora mari pane malifetime savings ako? Iye akaitotaura achiti so far anga atodzora mari yake kuda anga atodarikira pahafu yepemari yacho pazvinhu zvavanenge vakuzoita izvozvo. I don't know kuti mari yacho inenge ichizobuda papi, because last time I heard kuti vakomana vacho vanopuhwa something like asima $600 here ma-MP, something like 600 but vamwe vacho vaizongobudisa nyaya vachiti tinopuhwa ma200. nyaya dzinobuda hadzo zvakasiyana siyana, but inini umwe akanditi ma-MP topuhwa ma600, umwe aitaura zvekuti ma200. zvinongosiyana nokuti umwe nomwe ane mawaniro anoita. umwe anogona kuti zvichiwa pamwe ari kubuda ma200, pamwe anenge achizopuhwawo imwewo yekuzombonzwawo zviri sei shamwari 100 aka kekuti undisapotawo papoint yangu yandoda kuningina muparliament. kutengesa kwacho kuri pakasiyana siyana, ende vamwe vatotaura zvoni vakaofwa mari vari maningiri vapedza kuita nyaya idzodzi dzacho idzi, vakaofwa mari kuti vaite se varambe kuofwa nemunhu wegala kweZanupf anenge achitoda sitiro rwakatotaimira, obva aofwa mari kunzi mari iyo yochiita sechiresigna kana chibvuma kurikoleka apa siyana nazvo, then uyoita se ukwanisa kunge achipinda. ndo zvimwe zvezvinhu zvaiitika ipo pane zvese zvezve, but zvese izvozvo zvaitika maitikire iwayo zvinorwadza, hazvina kugamuchirika. ende ndakaona vanhu vazhinji vari kuita mistake pane ma-MPs akawanda ekubulawayo, vaya vari kuzonzi vakanopinda vakanovhota pamwe chete neZanupf. Guys, you should listen very careful. Ma-MPs havasiriwo vakasarudzwa pekutanga vakaita chinhu chacha. ma-MPs vakazouya nachabangu vaivo chaivo vanga varipo ipapo vanga vasingade chinhu chinonzi ZANUPF, vanga vakadzasoya vakatorikolewa kutonzi ava vachitoabvisa ipapo because hapana zvinofamba as long as varipo, ende vaitozokwanisa kutoinfluenza vamwe. That's why muchiona kuti parliament izvezvi haisimbori relevant, haina kana chairi kumbogadzirisa, haina kana nyaya dzavanhu dziri kumbonyatsobatwa nemo chaizvo mukuzviona because of those people vakazongonopfekerwa vakaiswa. Saka nyaya dzacho dzinodzoka dzonetsa, ende dzinodzoka unoshaya kuti wotanga paside ripi kana kuti wotanga nani, unoti iwo ndiwo uri kunzi wakatengesa chaizvo kana kuti uyu ndiye mutengesi chaiche. Munhu wese ari kuzviita asiri mutengesi, but Chamisa ndo paazouya ari disappointed nevanhu ivavo kuti guys nekuda kwe10,000 sure munzi matengesa, but most of them ari kuti iye wacho anga asingavape mari. But I don't know kuti vanhu havazvizive here kuti Chamisa is not rich, Chamisa is not chigananda. That's why muchinoita anotomuka every day achitoenda kubasa kwake. That's why achinzi advocate. In case vazhinji hamuzivi kuti kunzi advocate zvichichi ndiloya ndigweta, anotomuka vachitoendawo kubasa kutoshandawo kutoshandira mhuri, kuda kuti zvinhu hazvina kuita se hazvina kubatana. Dai zvinhu zvakabatana, do you know kuti Mnangagwa is also a lawyer, but haamuka achienda kumaoffices ekushanda basa rechiloya, haasina nguva yekuita zvechiloya because yakatoona zvake zvakamuitira. Ato busy nezvakawanda nezvaakutoita izvozvo, ato busy nekuti unganirwawo nezvigananda zvake zvinenge zvakamuunganira zvichitomuitisa madhiri emari mamwe zvekutoti mari yekutonzi yesalary yehupresident. I don't think kuti ichamake sense. I'm not saying kuti pane pese pekuti vanenge vachitora mari the way yemune muchifunga, but vafana vazhinji vanenge vakungouya nemagifts. Muri sei tata titombokuchengetai, manga madya here, manga maita se, even though yestate iripo, maresources estate futi anenge agara aripo, but ona vazhinji vanoti ndafunga kutengerai mota, ndafunga kutengerai chakati, kuparazi kwenyu ndanzomuita business rakati, ndada kuitawo zvakati, ndada kuinvestawo. Ma-opportunities akawandisa are unlimited to those guys because they can create mamwe foot on top of avanenge vagara vainawo. So it's different kuna Nelson Chamisa. Haana all those things. That's they angane that amount of money, capital iripo, mari party yacho ine funding zvaikwanisa make sense, but vanhu vacho vanodzoka voita kunge vana vadiki, votanga kupa ma excuse yoti takapinda mu politics nekuda kwenzara. But ameno iyi inoda kuti itongwe nemi vanhu vanonyatsonzwisisa zvinhu izvi muri yeZimbabwe, because I don't see any reason yekuti vanhu vatiswera vachinoblame Chamisa. It's not about Chamisa kana dziri nyaya dzepolitics. Chamisa is just a leader wekuti anga angoripa kungotungamirawo vakomanawo. Atoriwo munhuwo ari kutodawo kutotiwo Zimbabwe inge iri pane chimwe chikamuwo like all of us.
ndingazonzi ndinotaurisa because ndagara ndataura zvakawandisa kare. Ladies and gentlemen, let's meet in the comment section tichizoonesana. Kana muchinge mune something to say, mune zvamuroda kunge muchizotaurawo, ngatisanganei mucomment section. Zvamanje ndiri kuti ndiyo inyaya iripo yandati ndingokuzivisai, nyaya yanga iri kunetsa, nyaya yanga iri kutenderera ichitaurwa naadvocate Nelson Chamisa. Zvamunofungawo nezvayo muchazondiudzawo mucomment section.